kana kune munhu anovhura hombe aiwa tendai Biti nekuti abvaenda against mutungamiri wenyika veyamasondamdzo munhu akagwa pamwe chete naVP Chiwenga pamashoko avari kufamba vachitendera vachiti aiwa vakomana, don't temper around nethe new currency zig, musaita zvenyu zveforex exchange kana kuchinja mari. Sanapinda mashoko ataura ava neheadline rabuda muzanasi richinzi dealing in foreign currency does not break any law. Mashoko ataugwa naBiti ndopano kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Nekuti pane chiitiko chakaitika musi waApril 18 apo anonzi Albert Dzikamai Chekure aiwa anga ari mumani changer akamira pana kona Nelson Mandela Avenue Street in Harare apo pakauya undercover female police detective akauya achida kuchinja mari, akauya achida airtime yemufoni ndobva aitigwa transaction iyi, asi Chekure uyu akabva asungwa. Saka taona tendai Biti anobva anomirira mukoti anoyataura mashoko okuti in the bail application filed on May 16, Biti argues that Chekure should not have been denied bail as the charge is non-existent. The answer is provided in Section 2 of the Exchange Control Regulations 1996, said Biti. He argues that regulations define foreign currency as any currency other than Zimbabwean currency or gold, which is legal tender in a country other than Zimbabwe. Put in simple terms, foreign currency simply refers to legal tender of another country. Thus, it is unlawful for any Zimbabwean to transact and deal in foreign currency defined to mean that legal tender of another country without exchange approval. However, the US dollar that is the applicant Chekure dealt with is not foreign currency in Zimbabwe. Rather, it is a legal tender in Zimbabwe. Biti said in a 37-page court application. Sando mashoko ataugwa naBiti achiti aiwa kusunga makaita mukomana uyu muchiti akatemba around neforeign currency aiwa hazvisimbori mumutemo, munhu atomborina kana mhosva ndokuti US dollar rondoshandiswa muZimbabwe arikatombonzi iforeign currency munyika yeZimbabwe achiti haana mhosva anofanira kuriliziwa. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu kuti zviri kuitwa mamani changer mazuva ano aiwa zviriko here nemashoko awo yakataugwa naBiti awa. Pinai comment section medu tidza mafungiro enyu, musangano subscribe kulike channel tina on the bell icon.